Ai yamwa mukaka wenyere. Aito yamwa watati ndipe. Ndikatopo munyima katomanesera wandinyimira chiki tari unomwe murumo unodazi. Kana shinda chacho nzondimura wako ndipe. Kwakuti ngwati gidi. Kulisa zama da chumba da obva ayamwa. Ndishiyamwise mwana. Waizviita mazuva ese. Pango dira Ndochipondora tete. Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete. Alright, pamusoro ngatiise maoko titange dare. Nawo. Mune masapo ne misamo Watu submit. Farai Maroa wakaripota John Sandurao. Kuseri kwesamoni randakabata kwakanyorwa kuzi Nyaya yekunyenga mukadzi vangu. Saka ndokudaro tiri kupa nguva kuna Farai kuti utsanangure kuti zvakafamba sei. Mangarire twaita waida ndiye ndiye chaiye changamira. Alright. Saka tipe nyaya yako zvizere yawakwidzira gomu. Vakadai so ari makuseni uri musi weSunday musi wa13 October. Ndamubve pamba pambuya angu anondo pamba ndakatora kuti gare mudzimai wangu. Panguva iyoyo ndokwaanga ari. Inini Saturday yacho ndandakararapo iri Sunday makuseni sekutaura kwandaita ndakazodzokapo ndichione vana vanga varipo. Ndibva ndavabvunza mushure mekunge ndambofonera nemudzimai wangu kuti mudumbu muwaiti muri kurwadza mwase, akati muri kutorwadza. Ndakafunga kuti ndosvika aripo. Ndosvika ndakaone vana ndikabvunza mai vaendepi. Mwana wangu umwe mukuru wacho akandipindura akati mai vaende kuwashe. Asi wanga ari mudiki paana anga aripo. Ndabvunze mukuru wacho akati aina andisiziva kuti afamba sei. Kubva ndatore nzira kuende kumvura kwaakanga achizi aenda. Kuripo ndandiri kutsvaga futi mombe yangu yanga iri ukoko. Ndateera nenzira. Ndiri kudzika nenzira ndasvike kugadheni rambuya yangu iwawo. Ndakaende kuona mudzimai wangu, ndiyo ndakatanga kuziya ngezvipfeko. Aine t-shirt yeyero nesiketi yakaite tsvuku. John Sandurao anga aripo. Vakamisidzana zvekuti vanga vari padhuze nepadhuze. Sandurao anga akafuratira kunzira kwendaibva. Akazembere kweduko kwatandaitoshandise magamu kuvhara ndiwo. Saka magamu anonga akaite inonga rakatosimba zvekuti unogona kuzembera. Kumashure ndokwakuine nzira. Ndichione chiratidzo ichocho ndakati zvii zviri kuitika. Ndafamba bichana ndichiende paari. Ndakati ndasarwa almost 10 meters. John Sandurao nemukadzi wangu mai Mosheni akabva aisa hagi yekudai yobva akisana. Zvekuti vakatombotori nguva vakadaro. Ini semunhu wanga apa padhuze ndakabva ndawedzere speed kubva ndamhanya
ndikati ndakubata ndipo wakatanga kuti pembeni ndipo ndamubata apa Johnson Brown anga aine chijuice chine chihomwe chakaita grey netrousers yakadoita seni ndakapfeka rino mapushe black. Mudzimai wangu paakaona zvaitika wakatombotiza the 100 meters ichiteere gadhe rambo yangu vandasara ndichiumbudzana nemurume wegozwa wanga achidotiza vataumburudzana kusvike murwizi ndikati shamwari gare pasi tauri akasidotiza ndikati gare pasi ndobvana kuti uri kutiza takaita magwiti echidotisa kusvika abvise hembe dzese dzaangaro dzakabva bhozi ndo dzindaibata kubva asara wani badzi ndikabva ndamubate chibhandu akaramba achiita magwiti. Mudzimai wangu wakazodzoka akati unokuwadze munhu ndikati ini handisi douro wemunhu wamboone pendarowe munhu here ndinoti ngaagare pasi tidini titaure neconfusion iyoyoyo akabva apokonyoka obva atanga kutiza mandati manje kana kurutiza ndozvendinotogonawo mhanya tora ndati iro mashure kwake pichana pichana ipedzere kesi yake ndidori kudombo ende wakabva azoende paanoti pabhesi apaine vamwe vawo vekubasa tisvikepo takatungamidzana handataura harume anga aripo kuti ndo zvaitika murume ndamubata aine mukadzi wangu mushure mekunga ndichizviziya kuti zvakatanga muna August muna 20 August ivo vaita havo vasingazizivi ndinozviziya asi ndinomire kudini kuwabata varume vanga varipo vakamutaurira John kuti no wabatwa kana zvadai zvauri mutaurirani pana anonzi Sepadhinya Dome ndiyo ndichinatsoziva nezita neumwe anonzi Tarisai tikati onai arume Nyaya apanapa takakodzere kuti tidzoke kuti foni yangu yakanga yasara ipopo kambudzi kendaandinako kepi yangu yanga yasara ipapo hembe dzake dzakanga dzasara ipapo tikati tinokodzere kuti tiende ipopo tombotanga tari kavish tozoone way forward tiri munzira kuenda ipopo apo wakabvunziswa tichimubvunzisa akati hongu namaemosheni taidana chisiri chokwadi chaakataura akanyepo taane 3 weeks tichidanana kubva tasvike pakaitikire Nyaya varume vakanga va3 vabve pabhesi rimwero ndi 1 vakati ngatitaurirane ndikati ayo inini handikwanisi kutaura neimwe muri kupani side ndiri munhu 1 zvakadini kuti tiende totsvage side kwangu toita vanhu 2 tochionotaura nyaya yedu vakazvitenda tichikwira nzira yataishandisa ndo nzira inodzoka nekupi kumba kwambwe angu unova ndo kwakune mudzimai wangu takapfuura nepari wanzi pavo mudzimai tikamuona tikanditaura nazvo takataura tiri kuenderere mberi nekudarike pari wanzipo kuti atodarike chinhambo uyu John akabva ati mudzimai wacho haasi ero tiri kusiya arume anga aripo titaurana kuti aiwa asati aune mudzimai ba handi kuti kwenda mudzimai wangu wakazodaidzira kuti arume anogona kumuponda kwaari kuenda akawanda kuti Johnson rawo akarohwa nehana obva atodzoka ipo obva atiza ndichibva adzokere kubhesi handizivi kuti mudare mungadondirambire chiendere mberi kana chitori zvakwana zvine zvakwana handi mabatire ndakamwita zvakwana Chikomba una pamusoro edare maimosheni chekutanga tinoti kupindure pataurwa pazuva iri kuti wakabatwa nemukadzi wemunhu tinototangire ipapo kuti hongu ndakabatwa mama kana usina utauti handina hongu mambo ndakabata yes inini maimosheni ndakatanga kudana nawo ndakatanga kupinda iniswa
29 September. Achwapimba. Wazo nibvumo musafo. Bati ndipamba bani wabereki wangu. Ine ndipo pandakaona wani. Mpaka wabereki wangu. Wachiti ndakasiya nemurume. Ndawapimba zvongo takudana. Mati musowani? 29 September. Ndakapimba musi wa 29 akazondida musi wa 4 October. Gaenda. Ende ndakaona ari kumba kwawa ndakaita sei ndakaramba ndakasiyana nemurume ndikumba kwabereki vangu ndokwandakawaona wari maimoshe ndona kuti angafambidzana nawo zvishuwa musisandi tiri parikuwa wakayachimhanya aenda kubata rimwe ndibata naye mukadzi wangu atandizoti mukadzi wenyu handizizi kuti mukadzi wani ndipangoda kundirwisa kati amai kama kundirwisa maizazvi wakada kundibvarura juzi nehembe kutanga ndisvika kumabva napowa imwe hembe vabvarura futi Orati apo tapanzwa murume munomuziva here? upi Uyu munoziwana munogara musame area? haina nguva handina nguva yakakura ndirimo. Munomuziva here pamba pake? Pamba pacho handipaziva. Hamupaziva? Handipaziva. All right. All right, it's okay. Okay. Mukadzi wacho uripi? Ari apo. Amba uya kuno. Mugare pakati. Gare pakati apo unoira. Unonzani? Nenzi Mutsakani. Nenzi Mutsakani? Tinongedzere murume pakati parume watwa. Apa hapana murume wangu, pane shamwari yangu. Sei mwadaro. Titsanangura kuti sei mwadaro kuti pane shamwari yenyu. Baba vevana vangu ndakarambana nawo ndiwo avo. Shamwari yangu iyi iri kufambidzana nayo. Makarambana rini? Baba ndakatanga kutoaramba muna August. Ndere tanga kuti ina ndichakudi. Panga pana tete yangu neshamwari yawo nemwana wa tete muzukuru mukomana makichingo iyi. Ndere tanga kuti ina ndichakudi nechitiko changa chaitika. Zvikandaidze tete yangu awi. Chitiko chacho ngachitaure. Chikwa chaitika ngechoti aingonetsana kumashure uko. Echingondishungurudza murume. Echindirowa. Zvikakambondichaya wakasiya anditi enda kumunda. Ndiri kurwara ndiri kubhirida mwiri wangu upere simba ndizwe dzungu. Kwani ndatende kumunda ndakati ndode kuzvona ndikanoona chinoshanda ndiri kurwara. Kuma ndasara ndakadini ndakarara. Munhu obva auya wakaita siteti kwenda kumunda kwatendera kwakona kumunda kweyagona hakuna kusakurwa hakuna kutopwa. Topeta ishandisa ngeya inode kuzorijirwa yawakati hamuna. Pakufika kwako ndakuti chii. Ndikati ngei ndiri kurwara ndikanda kutenda kumunda hauna kuzwa here. Ndikati inini ndiri kurwara. Ndane nguva yakareba ndichinge ndichirwara. Akati amanya wakajezwa ndode kuriratidza ndode tonditonga pamufana. Ndikati ndakudinini watangonditi mbama. Ndikati baba maujairira. Nguva nenguva ndiri kurwara panapa hamusi kundibatikira. Ndiri kubhilidha. Ndosvika kupere simba ndizwe dzungu. Saka mauchero kuti hauna kuenda kumunda ngei rimwe basa ndiri kungoita wani. Muchindimutsana 2 o'clock dzeusiku. Tihambai kumunda tosvika ndobata tambu. Torima. Svika kwati hoi mumbira muenda mundikono basa kwangu. Asi ndasina makondorenya kuti hazi hauna kutopa ngei. Zvakanaka zvemafunga. Indasina kunoti watopinda mukishini watora stropa wakaisa pai muhembe. Ndakatogara padhoo ndakatobatika mwana kangu kanoterana neuyu kana ma3. Obaba kuti chinjika kumusana kuno. Petro nditendere kodai nisimuka watondiponda dai varambane ndakama ndashaya pause ndandupera simba mwiri wangu urwadza. Ndakachiponda wako dini urai. Kusvika paona ndapari paita. Kwakundirowa. Wakandiratidza kuti ashwa murume. Kata hazina zvonda. Apedza ndichaya. Sima ndaenda kupi. Mbakuna mai. Mai akatina nezvinotaura nezvakaita mwiri wangu. Ndikuna mama yacho. Kuti handizvo zvichazokuita. Zvikamudasika kusvika pana mai yake nababa ake. Obva ndataura una zvandite mwana wenyu. Ndafunga kumbozorora. Baba acho namai acho akati zvinogadziriswa. Farai. Ini handina mwana wako chachengetwa ndimai yako aya. Kana mukadzi wako pasisina. Kana mwana unochengetwa ndiambwe uyu. Ngekuti hakusina baba. Itezvo kuti zvakanaka mukadzi uchinda kwati ndikubva ndikati imi ndati ndirombozorora. Kuti uchakundira kwari kuita handichazvikwanisi bangoti ndaane tiamu ndichingorohwa. Chiva zvichapera. Chingorohwa zvasvika ndichazi kuti mwiri wangu uri kurwadza. Katadini? Zvapera ipo vambonyengera kana zvapera. Kudzimara rimwe day wanga asikacharari pamba. Waiuya kana kuma 2 kwakwedza. Osvika ngoti 2 3 4 oti mukandisire mvura yogeza pamoto. Ndomuisira. Ogeza watochinja hembe oenda. Nguva imweni waiuya kana makuseni.
ototi handoda kutobuda ndomuchinjira murume ndo zvaakuita saka dherera ndakati murume usina kuipamba wane vhiki tikani mene panetwork ndofona ndimozoti munhu uri pakusvika panetwork inobata payani hapana not available munhu asikubatika ndiri kutodzoka kubve panetwork obva atosvika nemudhudhudhu ndotogara mukitchen paenda tosambira yangu pachitotaganise mvura ndigezi sezvenda ndingobhirida ndingorwadziwa ndikazi uri ubvepo ndikati ndobvawo network odini uri ubve kondihurira iwo ndikati kuhura kwekaindira ndakamire pamutsatsi apo ndahura nani kazinonyepa kubasa ngure pafoni popapo ndikati foni iyi ukaibata inoda ine chihure uri utondihurira iwo indani yako ndokozvona ndakataura ndakati bate foni yako foni yabva yaiti bvu touch foni yabva yaiti pasi yabva yapfanyira pasi totondijerera pamba panguyo ndikati nozvamava kuita sokuti mosvika wandipfanyire foni ngekuti ndibva network kufonerai imi mauto hazviri kukuhurirai hazvina hazvo basa ndakagara tina ngati pamoti ndiri kumhiriwa kumhiri obva angu abangu ubati ndakatongona mvura yasvika muhupi mangu mvura ingari pamoti yanga isina yakwata pamwe chiri kundidira mvura koda yanga yakwata ndaizoita sei bradishiti basa rehure remunhu basa kundihurira panapa uri hure wakatumwa naabereka kotoziva pana kuzondirwisa kuzondishandisa ini ndikati baba ino musashushire kumanga muri mwana mazuva manga ndisingarari pano ende nguva yareba muchingoti tikade kutaura kuna baba munini tongogadziriswa kana pamafondofona natete angu ezvapera moyo pamati magara panapa asi izvoi muri kuenderera kana makuti nana kukoshaka muchazonokosha kwangu musandichasimuka panapa ngetawe wakatumwa maningi naabereka ko tuzozororwa panapa ndikaona izvi ndiri kurwara akati ndoda kuzviona tiri kupedzerana nyaya yazondirwadza ndadirwa mvura apo ndakambochaya tete angu akamba kamugadzirisa ndomboenda kuna nama yake munhu uri kundishungurudzawo nguva imweni ndakatogara ndiri kuyamwisa mwana ndipo mukaka wako ndode kusvike pakuti chakaita kuti murambane inyaya yekushungurudzana inyaya yekundishungurudza kwaaita wakazosvike pakuzondidzinge pamba murume alright iwo pane shoko rawabudisa kuti ndakamuramba muramba nenzira dzipi inini akati asvika marambire ndakazomuita manje iye akanga tanga wakatotaura hazi iwewe hama dzako kana dzangu tikagara panotaura ndiri kuda iwe asi chokwadi handichakudiba iwe ndikataura zvakanaka waidaro ndiani ndiye manje ari kuchinditaura ndikataura zvakanaka kuchapedakana nabereki ake wakabva achita ndimukadzi nomuda ndikati baba mai munhu uri kunyepa uyu munhu wakanda ari chokwadi hama dzangu kana dzangu dzikagara panotaura ndinomuda munhu asi chokwadi handichakudi chokwadi utakuze takarambana ndikataura tiri boi ndaugarirana ndakati inini zvinogarirana pazera rangu rendiri rinoiri ndandachembera inini akati garirana acho hazvina basa vanhu ini charore mukadzi wangu ndina anafo ndakahura ndandasvika kure ndingasogarire munhu une zvaari kundiita mabatiro akundiita ndiri kuaona ini ndiri kurwadziwa ndaifonera hama dzangu dziti garisanai hapana rumboti paradzanai ndati ini ndiri ndarwadziwa svika tete angu ndakazoadaidza echouya tete angu handaziva babangu obva auya vhatora nyaya ndikati tete handichadi muri kuona muchindimanikidza nyese zvaari kundiita nguva imwe zvaari kundiita kundichadaura hetete tete anga angorega munomba gori zvinhu zvimwe zvaanonditaurani hama dzangu dziripo ndaona ndiri kuzwai asi nguva ndangoti pamwe rudo asi ndikaziti zviri kundirwadza ndichirwara kudai mosvika pangu ndida here tete akati tozoona asi ndambogasa imbosaya zvakanaka svika ndo pakazoti one day ndaenda kubhumuketi ndasvika pashoko ndinototengesa tine takshop yedu popo tiri pamwepo obva auya obva ndilodzika keshi ndikataura tiripo obva adzika keshi obva adzoka ndakutoenda kumba iye anga ndakutofamba ndikwenda kumba kuya nditofonana nemuningi wangu zvitsese zviripo nezvimwe zvazoma ine life yangu yazondomera akati chinyi ndoshingira ndikati mo nditishingirira maita anaso makatishingira akasvike pakufa mwe muzaya kuti ndomuenzanisira pafoni asi mungondishingirira ini bheta nditi hangu kanda ndizirifambika ndirifambi ndichirarama neana angu akati azvoafunga rairibo ndarokate foni zvikaziva uronge kuti chii ndizvo urondirongera uronge udoto ndiramba iwewe manje ndorokuzviona ndikati aiyo kuona ibwe ndorokuona obva ndibvutira bhegi randinaro kandipe maki yangu kana kwazari maki ndinawo ari muhomwe ichizi ndapfe ine vandatofamba paya vana hamuna maki vachita hembe dziya pasi kusvike kuba ndikazi handichadi kuona pamba pangu panapa chibva panapa ndaine hama dzako tine zvinhu zvako ndikati ina handiwi nehama bavhu redhiyo kana usingandityi ndipinde mukati tipedzera ndirumba akati pana pandichadi kukuona obva atobuda kubva ndaifamba netsoka papasina mudhudhu nguva yacho paakabvayo kudzoka futi tatokumba obva madhiyo atokiwa hairipo obva ndagara obva yakudzoka futi famasi kasi iwe ndiri kuavoide ngozi neropa rikunurwa maso mangu nomumhino mangu zvese pendiri pano weropa ndizvo ndiri kuavoida ibva pamba panapa ndikati una shuwa ari baba moshe ndobva ndagara padho ndakababereka mwana kamweni kacho kamwe ndakasi kumusana ndikati magara ndakati apana pa hausi kurwadziwa ndiwe here uri kuti ndisimuke ndiende kumba kwangu mangwana ndizoona kuzonditeera kati handipo kuteeri ndashaya zvo zvekuteera here chisimuka panapo ndobva kwako ndikataura zvakanaka obva atosimuka obva aenda ndopakazi anamboteshingwanga obva adzoka nemudhudhu
atosvika mimi mudhuri wangu ausiya pano mudhuri utotinhira wakamire pai wamire pafurandi pemhatso ndikazi ndakuti chiuchu tsake panapa eti yanga yatochapa dada mukuru zvakanaka tichasangana ndetiri kupedzerana obva ati bhetawo ibve pamapango obva atosimuka obva aenda ai ndikati ndiri kumbofire nhamo yese yendiri kusangana nayo ndiri kurwara ndiri kungoshungurudzika munhu uyu sindakandibvira 10 years dzakwana ichingondishungurudza zvinoita imba ai ndii ndaakuenda ini ndandati famba ndadzoka ndikati winda ranga remabhagi labhabvu ndatisheka obva ragwira obva ndatore sirashi ndandakaronga mabhegi angu obva ndamadonhesera pamubhedha ngesirashi ndakumakwaya ndakamira pawindi zvikamba ndabudisa hembe wani wandeichota pasi ndibudise bhegi rangu ndipedze mubhegi mema changa ndibhegi yayo monaki nemuodhropu ndozvisakwanisa kubata zvazviri padhuze ndakakwanisa kuhanira nekuseri kubhurangeti ndakarikwaya nesirashi obva ndabudisa bhurangeti hombe nejuvheti nerimwe diki ndikati mwari mwaita munhu uyu unoti ndasiyata dzekwenda inini kwakwenda obva ndatosungira zvinhu zvangu pazambia kwasungira zvese kwatobuda obva ndatoenda kumba kwedu ndobva ndatogara uyo wabva ndatogara mba kwabva ambo ichimbotaudza namai yangu ndikati usashupa mai yangu panapa wakandidzinga kumba kwako ini kumba kwako handichadzoki ino ndati amai ndiri kuda kundoona sisi ndiri kurwara iyo ndatobuda kwatende kwamutari kuna sisi angu sisi angu obva atosvika amushandise chiano anoda pane chiano ndikati sisi ndiri kurwara ndiri kungobhilidha asi mwenyaya ndaro ndimutaure kuti mangwana uzozviziya pamuchina waindishungurudza ndichirwara asi nguva imwe ndaiti kana ndakagara dai ndichitoyanguse mwana wainditi mai mushi ndipo mukaka ndoti mukaka wei kuti aiwa ndipe mukaka ino waitoti ndiri kutoyanguse mwana mai mushi ndipe mukaka ndauchitsanangura sisangu mukaka wei kana ndipe mukaka ndikati imi mukaka unoita unouraya unozozwa nditi tichitobika mabvumu kana anoyangusa kwanda ndipe mukaka ini ngekumuda panguva yacho handiri kunyepa ndaimupa ndaribudise zambo iyo uri kuyamwa mwana uri kuyamwa totowirana paya odzimara mwana uyu ndakamurumura asingazvizivi kuti ndarumure mwana tikatonetsana ngenyaya yacho taurumure chini mwana usina kunditaurira ndikati aiwa ini ndiri kurwara dzokorepa mama mati maiyamise mwana zvisina baba naiye kusvika akatotopupura ega kuti aga mwana akatondida mwana ese aindinyima mukaka uyu akakatokupanga kuti katojaira kuti baba vakati imwe ngoti baba kokuchapirika akamwari yariya iyo opedzisa iri oyamwa iyi zamuria pana ese awaingoyamwa zvinotaura kuti zamura yemwe mwana iye wayamwira kere kana kuti mwana wayamwira ke waitoyamwa ramwe mwana wacho waitorimwa iye akamwa mwana waitora hekutorimwa zamu racho toti ini sisina handichadi kudzoka ndisanangura sisi ndopasvika pakundibatsira panyaya yekubhirija kona itabva tondipa mushonga waitomedza mukaka wacho waitoti kuti uzwa kuti gudu kwati mukaka wako uri kunaka maemotion uri kunaka toti ini sisi handichadi kudzoka sisi akati zviri kweuri ikuvuga ndikuwarira ndikationa izvi wandifoni wati kwazi yoto zvinhu zvako zvawakasiya saka ini sisi ndakudzoka asi hana mari zvikazi muta kuti hana mari chiva namutaura ndikati ini handina iyi handina mari yebhasi obva ndisendera $10 ndo mari yakasinda sai akazopinda iri 9 amini chakashandisa kuti chini mari yebhasi wandisendabva ndatodzoka kutouya uyo straight unasvika pana mai ndikati mai munhu wandifonera araziva utoresha zvinhu zvako saka ini ndokwandinoda kuenda wafona ninina iye tisitoziyana kuti hapana patichadari saka andituya tozvaga ndotora mai akati zviri kora asi dai wamira nyaya yakoyo kadani mai ndisenda kuti zvinhu zvangu chibva ndatomufonera kuti muse china zvikazi china ndipo ndikuenda kwamutambara uya friday yasvika obva atofona makusenzwa wapapi ndikati ndiri kuenda tochinhi zvinhu zvangu ha iri bo uya obva ndatosvika paya ndatobereka mwana wangu uyu nezambia nekamugashi ndiri kusesedza ndauya ndakagara panzi uri pane zvandakazva zvanga atambi pamba ndikati mumba ndangu ndapinda zvikazi pindai mumba ndapinde mudhaini obva ndagara zvikazi pindai mumba auya tita tiri munomu ndatosvika mumba meyavhu ndatogara baba mushe ndauya kutore zvinhu zvangu zvamakataura panapa iwe kuyotore zviro hapana chinhu chaunotora pano zvese zvinoti inini kuti zvinoti iwowezvo zvinhu zvangu ndauya kutora ndoshavakandisendere mari kuti ndidzokere pendirasimwa ndibate pawadrop obva andisukumidza ndobva ndakarowera apa obva ite wanga iyi imbe mai muri kutondishada kushandisire masimba ere adaro yazvikazi udodzododini wanga apfeka trouser rebrown obva apinze moko muhunu obva abudise banga rake une okape yake anofamba nayo obva aiti ibanga kanda kutobudisirwa saka mai udozondirwisa ere kundidaidze kuti ndiyo nte zvinhu zvangu kuti udozondirwisa zvikadzi aiwa hauna chinhu chaunobva nacho munomu ndoda kutaura izvozvo obva nani kwamupundira ndona kuti ndonobva kovhatika utore banga pendakamumbundira kudai so akati kutondibata hako iwewo ndete obva andiruma panapa ikati baba muri kundiruma chimira ndikuradzira kuti inini ndayambe kurespekta ndiri mukadzi wenyu ina ndisari mukadzi wenyu kubva pari zvino uri navo sira mukadzi wangu tatokuzara paya patinoziva kuti tiraine banga riya pendakavuka banga bva rikanda pasi pomubhedha chibva ndibata maoko angu bva ndiri masekoro apa ipo echitundu ndikati apa ndazoringoti anova mazino iyi ndobe ndari komutsokotera wamwe ndamurume pai pagosi ndobe ndakamuruma nguva yacho kati ndazorwadziwa ini
obva andisukumizira madziro ndamusukumizira madziro chibva andibata ndamubata ndamupfinya ndikashamwari ini ndinokuuraya wazwa sekuuraya kwado nditange bango ndakuradza masimba ekuti ini simba ndinaro ndakwenda usasanditera futi chibva ndada kutora hembe dzindakada kutora obva anditi bvu hembe dzabva sikandi pasi pemubhedha toda kubata bhege obva ndidaro futi ndikata iri bhochisaro ndinokwanisa kungotore madhishi mamwe ndandakakwerere kuna amwe madhai kwathandai ndodakwanisa kubata ngatoni mudhaini ngomba ndatobuda neacha engane bhinzi ndakashandira ndatobereke mwana wangu kwatobbuda bva ndatoenda ndisadabuda ipo pandiwo paya obva ndikanasikisha ndindipe duro ndozvakabva abudise muromo wake ndikati duro rinohwadzira hambai ndokupepera pabatadiwa kana Stefan kana Arias akati ndipe ini ndakazvimirira ndikati iwe muromo wako watahazi kwazi inini handina munhu anodini anondigona mai angu kana babangu haandigoni saka duro azvini ndikupe titega hambai ndokuba tina samukuru akati ndipe ndakazvimirira ngachina nditori nemakodo ndandinaye muhomwe ndabudisamo ndamukandira daiso obva ati dzoka undipe ndapetuke mumba muyamwe ndikati farai ndapfire mata ndikati matangu ndapfira aya pano handichadzoki duro iri ndakunonga maoko ndibva ndamupa ndikazi bo ndezvikazi ndaida basi ndiuite izvezvo chibaya obva ndatobuda payambo Wangari musowani wamakamupa duro? madheti handichamaziva asi ndi September kunana 20 kunana 20 madheti ndokwaangari obva ndatomupe duro riya sikazi wakona akafunga kuti wakona iyo zvizvi ndakonde kunana atete autodaidzira ndikati bhabhai pamarowa ndabva samuroko amarowa ndabvise namba plate yako zvikazi watogona ndozvindaida izvozvo izvo obva ndatomudaira chitenda saka ndotokurekura mupi nditona muno mumasiro mangu wasvika pana mai angu uye wakabva ndi kuna mai ini ndichisvika nditi munhu wakagara uri kutaura zvikazi ndauya panapa mwana wangu ndiramba mai duro rapa iri ndotobudisa pangidzira mai aya 5 zigi yandipa mwana wangu haachandidi mama anokwanise kuya ndikati awo iwe ndakanomuti iwe ndopaatete panapa wati kwaakudi kunana atete neduro nditone hachapa ndiri kurwadza kuruma kwanga andita mai apa anga atombozvitaura zvikazi ndati nditotora mai yako ngondiwari padhuzi ndaakwende kwana atete atosinga obva atoenda paakaenda kuya ina nazoti waenda papi wadini wakazodzoka manhero tazi ndabve kwana atete ndaapangidzira tete mai mashatete akapiwa kuti asatete ndati zvese zvokuda ubvo ini ndatomba kwangu ndaasefi ndatogarisika tati gare mazuva pamukoma ake obva auya nawo banguru baba atateni obva atosvika zvikazi mai pamusoro ndasvikawo pano zvikazi ani mai svikai ndandiri pamusoro ngekuti ndirokuisawo Nyaya kuna mai nini awo akanga ari kumba kwedu kuti ndiwere akapa kumunin'ina wangu duro baba amoshe ndikati ndindakapa kuti asha zvikazi zvega ndikati asindai kundoti mumbozwe Nyaya chandakamupira kuti chakati kuti zombodaro chinyi zvikazi achitozwe nhoroondo ndibanguraya raurati magona matozozeti kumba kweNyaya chariko ndinda kutotaura paya bangura ibudi obva atoenda naiyi Bangura ndiani? mukoma ake Anowacho? baba atanda ndodini anoshanda kwaChamiti obva atobuda paya kwautenda ndikati Mwari mwaiti ndotogara pamba pedu paya ndopakazosvike pakunditi mukomana uyu ndotomona ndiri kuwasheni saa yanga itori sandi kugeza washeni kugezi kuya ndokudayo madha chii ndikati pakundida zvanyodini ndadzaa ndokudayo ndikati inini ndobudasira ngo ndikati ndakabva kumesoso Nyaya yangu ndotsvagawo murume anotondida asi ndide munhu anotondichengeta ngoni ndina ana angu ndofananga ndeichengeta ndikadzaa zvakawanda tosara kana mandida ndikati achimbomirai iyo otherwise tode kukopedza iyi handizvere kudanana kwenyu otherwise tichazoona kuti une mhosva here kana kuti haana mhosva handizvo todombokiriya iyi uyu ndiwo amangara achiti ndakatorerwe mukadzi wangu handisika saka ndokubvunza iwo shamwari wakapihwa duro here nemukadzi wako mukadzi wako uri garepi izvozvi wabva ari mumba kwamai acho wane nguva yakati nari kumba kwamai ake hauzi ngataura zvokuma 3 weeks 3 weeks kuti azoendomba kwamai ake chii chakaitika kufshanya here kana kuti ndiwakambomuti dzambuwa nemukundo wanyu wakaenda koiti right pamusoro idada paudotsanangura ka ndinokutanga ngekuti pana pambozi ndabatawo kuchikwadi asi ndikushamisike mukadzi wangu maemotion ari kunyepere dare right chinhu chakaitika kuti maemotion adai ari kumba kwawo izvozvizvi ndazvozvitarisisa su ndakabata John ndakaona kuti John ndiye aikonzesa nyonga mumba mwangu John akatanga kupfimbe mukadzi wangu zvendaiziya nekuzwa changa chisingaiti unombohwatere kosi Nyaya tinaye panapa ka kana akatanga kupfimba iwo nyarara
une umboyo here unonoratidza Padare rino kuti wakatanga musi wakati ndine mameseji arapa aitaura nemukadzi wangu echipfimba waunza kudare rino nhasi handina umbo ndofunga sekutaura nyaya yekunyengerwe mukadzi munoiziya baba handiti ka inyaya yekuti ukashaishe kuitaura unorambirwa umbowo hunobatika nhasi handina asi ndine munhu waakasangana naye muna August ndiye wakazonitaura wakatozonitaura ndazomutaura mukadzi uya ndazomubata ndichikomba zvikazi aiwa ndakazviona akasangana nemurume uya vari 2 vakatungamidzana apa muna August muchiri kugara mwese tiri kugara tese murume ndashamisika echinyepo kuti kwazi handizivi ndikataura nyaya yacho kudare kuno tizwe kuti tichiri kugara tese arume aya akauye kunana 20 something August echiuye kubasa kumacontract kwaTandai echisvika inini nemukadzi wangu paBoomgate tine shop katakshop kedu tichitengesa tichitochinjana tichiaona echiuya echindiona ndina my emotion mushopu echindiona ndirimo nguva imweni ndichibuda ndiye wanyanyonga ari pashopu ndo painyengerwa ipopa kunyepa mukadzi wachiti kwazi haandizivi waitoziva kuti andiwo baba emotion kutanga August iyonawo munhu iye wakantaura kuti ndakaona akatungamidzana my emotion akataura kuti handichaendiba kumberi kuna anhu munhu iye nawo uchienda kosangana uyu John my emotion uchodzokeke chi2 kuti handichaendiba ndaudzoka uye munhu wakakwanisa kutaura kuti iwe munhu uri ndiudzoka wasimumuzwa here munomumutaura baba unozi munhu iye ndiani mutere munhu iye nawo kozi mudare munomuka ndo taakuda zviro zvine umbo munhu anoshanda naye wakasangana nanhingi pakati tobva tabvunze munhu wacho kuti ichokwadi here kuti wakasangana naye achitandana nemukadzi wako nguva iyo munhu iyi mukomana iye anonzi Manu nongoziva kuti anonzi Manu because aya vanhu zvaanoita achiuye muvillage uripo here pano panapa hapana kutori kubasa zvaanoita achiuye otherwise kwatiri manje hatina chitinobatina zanda ndichifunga dai kwakuri kuti imi magara muchitoziva kuti mune witness inozive kuti pane munhu waidanana nemukadzi wakati wakamboona mukadzi wenyu aine munhu mungadai kamashandisa mukana wekuuya nemunhu iye sewitness yenyu inouya kuzokuwitnessai kuti aiwa shuwa mukadzi uno takambosangana navo veitodini veisasana kana kuti veidanana mae musikafaniri kusiya umbowo panyaya yakadai imwe mauya musikuziva kuti muri kuuya kunyaya makamangara yekuti makanyengerwa mukadzi ndiri kuzviziva changamire but zvaitika ndezvekuti munhu iye nawo akatonditaurira mushure wekunga ndamutaurira kutaura kuti unotyana nhasi kuuye kuitise nyaya iyoyo iwe ana baba vako vari kupiwa anatezva pamusoro totobvunza ana baba vako vari ana baba angu ndina akashaya sindina abereka aningina baba angu ndina tete angu akamira sababa varipere vakamira sababa panapa aripo tete angu ndauya nawo aripo avari apa ndasvika pamba murume waka yakadhakwa mukadzobva ati atete zviri pano zvakaoma chihore chiri kunditire murume wangu ka ndazorwadziwa ndikati ngei tikasi pamatakshop pane musikana unozi Dread ichoyo kushopera kuse kuine $80 muchaona ndikaita zviro zvokufungidzira atidiba ngatisawenge munhu asati adini asvika foshu akasvika baba motion neshamwari yao nezikorito atete mwasvika sindikati zvikazi madi masvike patakshop ndikati aina upaziya ndatofambawo ndichitobvunza nekuti kwatende ndakapesera karekare akati ahora tobva ati atete chirundi odhiya yao ndakaitora ndaitoatepa musi wakunga ndaitonyumwa ndabva ndatepa foshuwa mukadzi wakataura kuti atete andichadi murume ndaremba murume uno ndiyamwe mukaka mwana echiyamweche saka hana yangu ndaida kuti ndimutaurire hana yangu yairowa vakati ine wende waitaura 10 years shuwa munhu akanyarara akati atete ndadini ndaremba ndikataura saka inini maure ndaita zviti kuti ndimuhambanisei kumurambanisa handiti kangoti ndakarorwawo iwe zvaakufanira kuita ka ngezvekuti munosara iwewe kufuga kana kuwarira kana zviona ndazvitadza munhu unorambwa unopedura kuti handichazvidini ba handichazvikwanisa kati ahore ndinobva ndatodzoke kwende kumba ndadzoke kwende kumba for sure baba motion akandifonera kana kuri kuekoneti tinoenda tichende koobviswa umbo atete ndapiwe duro ngemunin'ina wenyu wati handichamudi ndikati saka wati chizwa zuye kuno murume wangu azoremba kuti mangwani mangu amarange mangwani azondibvumidziba anoti kumushe kwenyu kweshe kwakaite maitirei
zvendakuita ndakupa bamunini anozi baba amelisa umboende kogadzirisa muone kuti munobvumidzana here fosho akaenda pamba panana mbuya manhero acho obva adzokera mukoma obva ndifonera futi baba motion akandauya nemukoma uye kuzivisa kuti foshuwa nenzi ndiwamupe duro here akati hongu nditama akati wai papapedza nekuti uyu akabva ndokoti musi wa15 september kubve pemurumo pamba pemurumo ngoti nhamba dzacho ndichonadzo dheti racho mufoni mangu uyu obva atiza obvaenda ndikati kana chiramba chikuteere pamba tize pamba obva atiza obvaende kuna sisi acho kuriverside bamunini obva andinyengerera atete munin'ina wenyu ngatidzoka handichambozviiti banyangwe akanyambondichaicherodi obva adzoka obva azondifonera musesandi akati atete ndabate chikomba ndikati chikomba chipi zvikazi ndatobate chikomba ndikati baba mosheni ngatisasvagirane mhosva wazvizwa wakapiwe duro ukatadza ndikakuta kuti enda neduro ipi kumba nehama dzako dzavadza iwe kanditaurira hama dzangu dzese dzinozviziva kuti mwana wakakupe chinyi duro izvozvi wakuti ndabate chikomba chacho wadini zvikasi no problem atete ndikati alright paripo kuzozwa musi wechingani obva atondifonera mbuya ndo akatondifonera pamba akati atete pamushano kuti pamushanza dzangu yakashayika ndindakazopiwe dhishi riya atete mukwambonyi wasvika akati pane mapurisa mambo adini asvika ndikati alright saka ndaidofunge pfungwa dzababa motion dzekuti aiwa uchamhanyikwa nababa ota kuti ndezviripo asi haana kana hwane wakati ana baba akati hatisi kutouyekwa atozviziva kuti nditori pana ana baba akati isusu musiyaite ngekuti mwana wake ngekuti unoite zvaanoda ngemwana uyu saka duro kapuka ubva anyarara mamambo unoonze mwana uyu asina kutaura kuna ana baba ake asi kuziva saka inini kuti ndimirire kuti baba ndiripo panonetsa asi ndozviziva kuti baba motion wakarambwa ngemukadzi ndofunga ndapedza right pamusoro ichangamira ndofunga anhu ari panapa tese apana tisingazviziva kuti kana mhosva yapo inorambwa yakaitwa ndingade kupe dare rinoumbowo kuti kana imimi kuri kunzi John haana unyenge mukadzi wangu kunyepa zviri kutaurwa ndiatete angu kuti inini ndakapiwe duro kunyepa hakuna duro kana sharuka ari panapa muchiziya hakuna duro remunopanana muri 2 mukadzi wangu uyu ndiri kunetsana naye ndakasvike kwende kwaana bambo ndichataurire nyayadzo chaita maemotion airamba mukadzi wangu ukamuta kuti hambai kwaatete wairamba hambai kwasamukuru wairamba ndakasvike pakusimuka ndega kwende kwaruwedza kotaurira atete takapiwa atete akati tiri kuuyeyo haana ukwanise kuuya zuro chaiye zvitaura atete kuti kwazi ndauye kudare ana baba asingazvizi kunyepa ndakawafonera uri musi wechina kana muri kuti mimi maemotion vakandiramba sei sekurushatirwa ekuhangani aifona musi wechina echiti mukwambo ngaasauye kumba kwangu ngaazouye chitatu next week kana ndisiri kuti haasiri mukadzi wangu uye ndoda kutaura ndine audio ndiinayo iyi ndakaende kuna atete akuru ndakaita ndizoende pana atete akuru inyari motorbike yangu yakanga yafa kwendaifanira kuenda kuna atete ndakapuwa kwakuri kure ende mumachanja kwaruwedza kudzasi kuti rodhi yacho murwizi ndikati nemunhu ndaandiinaye zviri nani ngoti nyaya ndaide kusvitsa inyaya yekuti kumba kwangu ndakabate chikomba ndikaende kwamambo ndikamangare nyaya yacho iriko Saturday ndozvendanga ndafambira basi iye kuti tigadziswe nemukadzi wangu zvinhu zvainetsa tanga tichitozoigadzisa tabve kudare mune audio ndiri kutaura umwe kuti atete magi akanasonditaurira akati atizviziyi kuti mwakarambana namaimotion tiri kuzive kuti mukunda wedu uri kwamarowa akaite chaanoita tinova chibvunzeiwo marowa kana kuita ndiplay up kunyeperwa duro raanotauraro waimbotozvitaura asi ndakamutaura kuti hambai kuna ana atete ako kana kuna samukuru chaaita wairamba
ndiyo ichokwadi. Ndikasvike pakudhiraivha ndega mudhutu kuende kwaruwedza kuti ana atete akachizonga arongana zulo wacho atete akuru akataura kuti takanga takati atete mai mashira naatete mai nomo akwidze kwaTandai. Akati takatume kuti musaende pamba pa Mutsakani panova ndo pana ambuya yangu, endai kumba kwa Marowa. Mukasvike mukadzi waMarowa asipo, tumai Marowa wacho aende kodaidze mukadzi mugadzise nyaya iyi pamba paMarowa. Saka ndiri kutoshamisika ndichizwa kuti ndakarambwa inini. Asi it's okay, ndinogara zvakanaka Marowa. Pamatanga kutaura ndazwa muchiti imimi musi mazopate Chikomba makanga matoende kumba kwachoyo kwaambuya kuti mukadzi wanga agara kumba kwake. Ndizvo kumba kwete kuti asiri mwana wamukadzi waMarowa kwende kumba. Ndazwa muchiti ndakasvika ndikabvunza kamwana kadiki kacho asikakuru karipo kutaura kuti naana zvese zvazva ikoko paakakwanise zvaari kunyepa ndinotaura kuti nevana vanga vari kumba kuna mai avo. Aka ndo kadiki, pane kamwe kacho kasara. Right, pane wanga rakaratidzwa apa zvinoratidza kuti sure noise wokuite noise pamba penyu nemukadzi wenyu makaite noise. Iye wataura kuti makatotanga ndimimi kuti tore zviro zvako uende kumba kwako. Pane wanga rabudiswa apo rakaratidza kuti makatomborwisana kuti mama muri kunetsana imimi mukabude soko rekuti imimi makati chiende kumba kwako. Chibva panapa chiende kumba kwako ndati ndikasvika uri panapa mukazi makazodzoka mukasvika aripo. Iye akati ndakanga ndagara ndichindogarirana asi ndakazozvibvunza kuti ndogarirana ere nezera rangu rire ndinaro ndobva ndazi ndakutogarirana. Ndokwamambona dare rese panapa raseka. Aiseke nyaya yekuti zera racho rinogarire chii? Rinogarirana. Ini pandingada kutaura kuti ngepekuti ndazwa mai aya kuti makaende kumba kwenyu pasina vhiki mama utora nemurume nai. Ndakatombogara wakatangondipimba musi wa29 September murume. Asi Padare ndabva mwechiti musi weSunday ndakazoti musi weSunday ndokwatangondipimba uyu. Sunday dati uri musi wa29 Sunday yacho. Murume uyu wanga agara kuti uri mukadzi waMarowa. Wanga asingatomonizi ndatangotomuzira kurwiziko ko. Oda kutomuzira ari kuwashe pajera paragezwa washe. Saka ari mati haye ndide kuyepa washeni. Shamwari kwa shop kwawaitenga wakatanga muzire batu mukadzi. Kwa shop wayambomuona ari kuti maitenga. Shop ajimidwa yenda. Tawo njodarika ne. Vanotenga patoro chete. Azvizvi zvotengesa. Saka shop wayambosvikapo wayamuona ari kwere mukadzi. Ko murume uyo unoziya kuti ne shop. Undakatozomuziya mushure mekunga waya pamba. Vati naondizive ndishop apa. Koza murume aito nditi ndihunda mari. Kuti ndibhadhare bhuzo ndibari ndezi. Sando zvandairamba izvi. Aiwe nona wala kuya usiku. Ndibere kwa wiki. Nditiza. Shamari nyaya pachena kuti nyaya yeviolence yemaita umbamwe ndo yakakonzeresa kuti mukadzi azobuda kumba. Unozoona chaikonzeresa violence Chikomba. Ndizvozvo nyaya yeviolence kosidavanga vachiziva kuti Chikomba violence yaitotenderwiba kuti ati murwisane handizvere nguva yemaitorumana panobuda rimwe shoko futi rekuti iwo wayamwa mukaka wamai avo. Kunyeperwa kana kudanga tifamba hambai kumangweshi kunyeperwa kuda kuedze kutsvage nyaya kuti ireruke kudondirerutsa inini kunyeperwa. Padare rinotapika kuti tichataura chokwadi handizvere apa ari kunyepa amai ndototya kumedze mukadzi wemunhu. Amai toda kuti mudzokorore mutaure chokwadi pamberi paMwari neadzimu handizvere ava vaiyamwe mukaka wenyere zvechokwadi toziva kuti pamunorambana vakadzi vanogona kutaura zvinhu zvekuwedzera because vanonga vachida kuti nyaya yavo kana kuti nyaya yaakaita iite uremu handizvere. But toda kuti mutaure chokwadi, you never know in life handizvere. But chatoda Padare rino ngechekuti mutaure chinyi, mutaure chokwadi musatinyepera va. Murume uyu aiyamwa mukaka wenyere. Aitoyamwa watati ndipe ndikatopomunyima katomonesera wandinyimire chiki toti murume unodazvi kana chinda chacho zoti muri wako ndipe kwakuti ngwati girigiri kubudisa zama da chimboda obva ayamwa ndichiyamwise mwana. Waizviita mazuva ese
pangodiro ndipe mukaka ndere datonetsana nga ukatosvika ndiri kushopuka kusvika musanda zotiza azi ndipe mukaka ndikanopengerewo baba musheniwo izvozvo ndipe mukaka unoona kuti matauriro ari kuite mukadzi wako utori neimwe mhosva yawanga uchipara vari kuzona here itori imwe mhosva yawanga uchipara yekumwe mukaka wemukadzi pandekuti mwana amwe mukaka wake watopedzere mwana kuti urikuzona chakupa nguva yekuti utaure zvauri kutaura iwo tiri kupindurawo utaure mukadzi tiri kupindura pemaite zviro zvenyu tanga tisipo asi kushana neumbowo hwakuri kutaura panapa handizve nyaya yenyu manje iwo waendese nyaya yenu wapinze nyaya yenu mudare vana tezvaro vakavataurira here right zuro kuti kune nyaya yekudare kuno ndakavataurira saka chaitwa kuti nhasi asauya chii chaari kuita chendakuona ndichitaure pamberi pedare bo zvakafanana nekuti tikabude mudare munomu dai kuri kuti munozodzoka ndichimutaurira kutori nenyaya futi naana bambo handitika ndichivi uyu uchiri mukadzi wangu zvaari kutaura zvese kunyepa ndabvunze mubvunzo unoti kana wakataurira ana atezvara wakambobuda here kuna ana tezvara kwacho unozikanwa here kana kuti auzikanwa ndakaendeyo kairi kobhadhare mari anotokuziya handizvo here samukuru atoripo ndozikanwa chinyi chaita kuti nhasi ana tezvara vasauya pano paine nyaya yakakuroda ivo vakadye mari yako ndakaenda ndikaona vekumba kwemukadzi akataure kuti marowa tiri kuzive kuti nenzi mutsakani mukadzi wako chikomba chewabata kumba kwako hatinei negomba rewabata kumba kwako ite zvaunoda ndicho ndo zvakanitaura na baba nehanzvadzi yangu ndozishati pamusakani kuti ndakabate mwana uine chikomba nyaya iri vanhu pasi akadzangu kati ateteka murume uri kutoona katirika mwana kadiki diki iyena kandai akazviita akazviona nekuti mati vakapindira mbuya asina kupfeka mumba adzimusauyaaiana baba kuti hapana zamanisira kaikodini ngavana kuekuita apindira mbuya asinaupfeka nemombe tiripe ngotwanyanyujere pamba pani sakaodarukae ndoakamhanye kuyepi unombokueko magana nekunana baba kuti chokwadi pamberi pamwana kuti ana baba ari apo mangwani ozobvunzwa kuti umbapo makamuona here akunyema ana baba kana aripo akadai apana akamusoma inini ngatinitsate ndakadai ngatotikumbira murume ngakane nyeri kwani kwachandambire ndomandatimhanye kudini asi ndataurira hanzvadzi dzangu baba moti ana ana kutaura kana hanzvadzi dzangu iwari kana dziripo dzinobva dzakataurirwa baba ishe kana ndechimundinyepera here ndinomuritira changamiro wangu kana akauye kumba kwenyu duro maanaro here kumba kwenyu unaro iye haana kuiba haana kuyena asati adura wangoratidza asi makamboratidzwa duro naye nemurumo wakatitari atete taurai chokwadi machigare bocha Alright. Nyaya iri apa kuona kwandiri kuzviita vanhu ava kuti vakaramba nahawo but hapasapapedze mutomo wekuramba nacha satiba kuda kuramba ngekuti pane chikomba ndinotaura kuti vanhu ava vachiri murume nemukadzi uye tichiteera futi ane maprevious ana pane nyaya yatambotsamwa ndiyo maningi yekuamwiwa. What's the meaning yekuti murume unoamwe mukadzi uri kuamwise mwana ndedo rutango tovhurwa because otherwise pane zvimweni zvinonga zviri kuitika ipopo iyo nechokwadi chekuti shuwa kamwe ndatomuyamwisa uyu ndatomupa mukaka ndichitope mwana ichimupa chokwadi nopika na bangu akaenda dare rinoka harisi rekurambanisa vanhu handizvere but kani asi kana maproblem ari mudzimba vanhu vanogone kurambana kubudikidza ngemaproblem emunosangana nawo handizvere asi kana vanhu vachirambana patsika dzedu dare rinonge rechivanhu handizvere taidai izvozvi tiri kubvunza ana baba apa ari apa akagara apa kuti mukwasha wakasvika here wakwaya neduro here kana kuti wewe wakapa here diwe kumukwasha wakapa painani
otaura kuti zvechokwadi mhuri yakadini yakarambana kuti zvizosvika uzodza usiri mukadzi wemunhu. Ende for sure ndazwa kuti wakafonera nakezvo vakati mukadzi uchiri wako. Kuti kuti mukadzi uyu hapasati patorwe nzira ba dzechivanhu nekoti murambani. Chandai kuda kubvunza kwauri iwewe musati mwasvike pakuti maakunorambana mukadzi uchikumudai. Mukadzi ngewangu ndichimuda ende ndaidogadzise pemwati kwani ndakafonera ndabvunza kuti mukadzi uchikumudai ndichimuda. Iwo mukadzi uchiuda murume Ndakamuramba ndatomubudi. Ndakatomuramba kumuramba zvachose ndakamuramba pana nhasi nditomuramba mudare rino kuti ndakamuramba munhu ndakamuramba Africa chitu uyu munhu. Padare handisi ari mukadzi wake handisi mukadzi wake. Ndakamuramba. Saka nyaya tinayo panapa ka chifi vanhu ava vanofanira achadzika kuti vanochizodaidza vabereki uya paneri wopanane ndori pamberi pamambo kuti yafanira kuba kwawo pana parambaniswana pana tirambanisana saka avo mukadzi wafinwa ngeviolence zvese zvekuyamwa zvamukutaura zvimudzimba menyu mwana baba munoitwa zvakawanda zvamuri kuita madzimai enyu mukudanana zvakawanda asi munenge muchibvumirana asi kuti zvekuyamwisa kana kusayamwisa aibvumirana nekuti makore kusvika pabarwa mwana ari kumasuro uko nekusvika pabarwamo haizumbomangarwe pamambo pakutaura kuti aibvumirana kumukiyamwisana ndiyo protocol yemumba mawo yekuyamwisana iyoyo asi chaitika ngechekuti violence yadini yanetsa murume uku kuyamwa unoda violence unayo mukadzi hakoni kumuchengetedza saka mukadzi wafinurwa asi pamusoro pezvese zveduro nezvimwe asi wanana muganga airi chikuru ngechekuti kudanana mukadzi hachadi murume unoda hake kuita violence nokuyamwa mukadzi wake arimo kushusha achishusha mukadzi echindomuda arimo asi mukadzi haachadi asi chikuru chiripo ngechekuti mukadzi haisi nhapwa kuti mukadzi asingachadi murume kuti akape duro ririyo abereke echiziya zvimwe ndezvimwe zvaakuda kuzozikana kuti abereke anoziya here asi chikuru ngechekuti akaroora naira haachadanani mukadzi haachadi murume uyo uri kutaurwa ngezvake uyu yataa dhifenzi iri kushandiswa ngemurume kuda kuonawo chekubata ndicho nekuti ini ndikafamba panapa nekuchembera kunoku ndikasangana nemurume pamugodhabu akanditi mwakaroorwa irambuya ndikati murume wangu ndakarambana naye unofembera saka inini mhosva yemurume handioni bainini asi chandiri kuona ndechekuti arume anhu aiye hachadanani murume uyu wakazi handina murume mukadzi wacho wapupura kuti ndakati murume ndaramba saka mhosva yemurume ngei iye akazi murume ndakaramba anhu achadanani ngataurira nekusadanana kwawo asi murume mhosva yake handioni nekuti hakuna mukadzi une chitupa kana unyari nemarriage certificate chitupa chaicho hakuna kwaunofamba nachoba kuti marriage certificate yangu hino zvechianhu izvi munhu akati ndakarambwa apa uri kumba kwake murume unoziya sei pamwe mutsva munzvimbo macho asi chikuru ngechekuti anhu awo adanani ari kuda kunzvenange murume anhu adanani murume mukadzi wapupuro murume ngewa violence ngataurirane nemukadzi wake kuti echibvumirane violence ogarisane muviolence asi murume haana mhosva yake bo ngekuti munopetuka kuna abereki enyu muende kopedzerana iwewe une wakapuwe duro unoenda naro kwaunoziya panapa tirambanisiyana ndofunga ndizvo saka iwe waona mhosva hakuna mhosva ndagare kumba kwako ndikumbira kutaura aiwa nyaya imweni
inini handitoenda mopedzerana uchibosiyana nayo funga ndizvo zvega. Kana nyaya yadai kana changamira akura ndokuti yadini ndokuti yapera ngatiiye mberi. Tine dzimwe nyaya dzakatarisa dziri kumberi. Madhodha ngaparanidze maoko tomberi. Discuss TV, inonakidza zvekuti